Alright. Handi zvedu. Jesu ndiwo mambo. Ndoda kuti nditaure kumhuri yeZimbabwe. Ndofunga tese tiri kuona zviri kutendera pa social media. Zvine chekuita na Madzibaba weShanduko. Godfrey Karembera. He is my dear brother, is our dear brother. I remember musi wa 1 April ndakaenda pa Harare Remand Central Prison ndikandovaona. Ndine nguva ndombotaura nemudzimai wavo. Ivo pavakabuda kujere ndakataura navo. But izvezvi he is unwanted. Police iri kuti ngavauye for questioning. Ndangotaura ari mazwi echenjedzo kuna Godfrey Madzibaba weShanduko. Mwana wamai, uri kuwana chii pazviri? Uri kubenefitei? Zviri kukubhadhara here? Just imagine kuti 8 months, mwana wamai. You were in prison 8 months. Ndokubva wabuda. Iko zvino pari kutaura kunzi ndiwe une chekuita nema-demonstrations. Zviri kukubatsirei mwana wamai? Uri kubenefitei? Just imagine kuti 8 months hauna kushandira mhuri yako. 8 months wakavharirwa. Wobuda hauna kana 3 months. Wakutangwa futi kutsvagwa nemapurisa. Hachisi chinhu chakanaka mwana wamai kuramba uchinzi teki nemapurisa. Ndakaona mukoma Hope Wachiona achitaura nyaya yekuti pakaitwa GoFund yakanga ine target ye 5,000 mukazopiwa 2,000 something. It's not a good thing. Yekuramba tichiita kunge tiri kubhega, tichingokwereta, tichingobhega, ndibatsirei, ndanga ndiri kujere ndibatsirei, ndanga ndiri kujere ndibatsirei. Iwo nyika yeZimbabwe yese ine vanhu ngatingotaura 2 million, ngatingotaura 2 million. But vakatadza kuraisa dollar uri mujere kuti zvokuti ungadai wakabuda mujere uine 2 million, but they failed to raise 2 million. Godfrey, my brother, they failed to raise 5,000 through GoFund yakaitwa namukoma Hope Wachiona. This is a sign inofana kukuudza, because sometimes you need to make decisions. Put happiness yako nemhuri yako navana vako pamberi. Chekutanga, mufaro wemhuri yako, mufaro wemudzimai wako, mufaro wevana vako, mufaro wako iwewe ndo watinoisa pamberi. Ndoda kuti ndikubatsire. Uri kuona kuti 31 July haisi kuzobudirira. 31 July maprotest ari kuitwa haasi kuzobudirira. Sendiri kuti haasi kuzobudirira. Chekutanga hapana ari kubuda pachena achiti ndini ndiri kuronga. Hapana. Chechipiri, haangazombofa akava powerful kudarika kudaidzirwa kwaiitwa nababa Ageza vasati vashaika. Every day vaibuda vachitaura, but akabudirira here? Haana kubudirira. Saka kune zvimwe zvacho zvekuti it's not necessary. Pamwe pacho president vane open access yekuti huyai titaurirane. Let us engage your president, engage my relevant authorities. Ngapave ne dialogue. Kwete kuti nhasi wasungwa wapinda mujere, uri kupindirani mujere? Zviri kubatsirani zvekupinda mujere? Chamisa akambobvira aripinda. Chamisa Nelson Chamisa akabvira akapinda mujere. Haana kubvira akapinda mujere Nelson Chamisa. Enda akangwara. Ndakazonyatsorealiza Chamisa akangwara. Hapana pamakanzwa achituka president. Ndichakire video ramakanzwa Chamisa achituka president. Haatuke president. Anongotauro apo nepapo kuti aiwa zviri kuitwa zvakatadzikwa Banana Republic ndo zvaanenge achingotaura. But haana day raakasungwa. But iwe uri kusungirwa. My brother, this is an opportunity.
that I'm extending to you. Kuti ukwanise kuisa mhuri yako pamberi. Isa vana vako pamberi. 8 months unobvira wakashandira mhuri. Apa ukabatwa ukasaenda kumapurisa, zvazvakatonakira, go and surrender yourself kumapurisa law and order. Pane kuti uzobatwa woenda kujere. Pamwe pacho tinozotsvagira mhosva nepasina mhosva. Kune wese ari kuda kuprotesta kana kudemonstrata on 31 on 31 July. Rekezai ndikubatsirei. Dai makazviita iri cable 3. Amuchagona kuprotesta wa mutemo. Nguva yacho yakadarika. Ngatiendei tinoshandira mhuri dzedu. Ngatiendei ngatiendei kumabasa. Ngatiitei zvatinoita vanoenda kumakomo. Musi wa 1 August, musi wa 31, endai kuma all night. Musaregere kundonamata Mwari nekuti kune vanhu vanoda kudemonstrate. Musaregere kundoshandira mhuri dzenyu nekuti kune vanhu vanoda kudemonstrate. Mara kuitire zvakanaka. God bless you.